go. Wait, Engash. No, don't move. Mutendi. Makolo kuto mutendi. Ha! Who is in a chiche uturkupi? Akaonepa. Akaonepa. Yes. Koshi. Muno zivea roti maporofita alukutura ino. Yeah, Nyanga chaidu ziri kudhura zvokuti ndikabudisa mari kuzi ndinobvisa mari yedare kuenda uko kana kubvisa mari yemakwati kuzi ndikwanise kuzi ndudze vana vachishaya chokudya handikwanisi hazviti kana waruta munhu chingomudza munhu kuti ndakurota uchindimhanyisa pachena munhu ngangobudzwa warakata nekuti zvinhu zvese kuzvinozvione Makandi potsa nesando nezuro enda ndina kuzvifarira musiye tsikanye kuti kana mari kana mune zviri kunetsa uye mutaure neni face to face. Andikati ndinde West Samaria kuti ndine school fees ndoenda kunoshandira kushandira munhu andikuziva kuti ndimbuya. Maize ewe undipuma ini. Handisombo kupuma emtendi. Uri kundipuma ndishandisa. Wakandi potsa nesando zvino. Handishandisi sando anga ndikumi kuti. Munoshandisei? Ndishandisi sando. Nama yacho ndiya. Sandishura zvino. Handichatombokushura. Handichatombokushura. Sandishura zvino. Ndati. Ndakakuchema nesando kupi? Chigara ino. Ndakakushandisa sando kupi ini? Ndakashandisa sando kupi ndiiti? Wauya. Kuna kuti tipi? Ndakurota. Ndinoto kuziya une wanga pagumbo nepamoko. Haiwa ndakaenga mabhutsu andiya nditi zvozvo. Hai tatsika Sando hei, Sando hei. Wa utore chinhu yekera chako. Kumuka ndiri pazhe nchibatei. Ndakaenga mabhutsu kare. Wakaita musiri. Sando wakandipi.